Right, vanhu vese vanofarira Advocate Nelson Chamisa, garai mauya panapa munzwe nyaya iripo audio yandauya nayo nhasi ndakakubatirai. Mugore radarika ra2024 panga pane muchinda aibuda achipaparika zvakanyanyisa anzi Jeffrey Judah something. You know, atara zvinhu zvakawanda. Yowe ana Chamisa mabumbwa chichichi ameno zvinhu zvaingotaura. Havasi vanhu vekuZimbabwe, rudzi rwavo harisi rwekuZimbabwe. Iye mupfungwa dzake he always thought kuti he's better Zimbabwean kudarika vamwe vanhu. He's more Zimbabwean kudarika vamwe maZimbabweans. Ndo zvandakaongorora paari ndikaona. Ndobva ndazoona kuti no man, atone kumwe kakutoratidza kusakwana kana kuti kakusatoziva the way inoshanda masystems emuZimbabwe, because most of the people vandinosangana navo on internet pa social media vanoshungu chaidzo dzekuti alright, ZANU-PF iri kuzonyanyotadza, iri kuzoda so handitoininga tine visa, especially team rakawanda rinogara muSouth Africa. They always think kuti vakati toda kuenda tinotangisa hondo, vanofunga kuti vari kuenda vachinorwa nehondo dzemasabhuku ekumamusha kwavo kwavanga vakajaira kuti vanodzorerana mashoko vachidai so. But kuti tizoenda tichinoti muda kuenda kunonetsana this current regime hazvina kushata, it's okay, but tarisai ka strategy chii chamunacho, chii mune something chinokwanisa kuva overcome here. Ndo nyaya hombe yanga ingoripo pesapo. But anyway, this guy gorera kunopera idezera kuti handi kuZimbabwe tinotangisa hondo, tichitongosvika Christmas chete chobva chatotanga. Iko zvino zvitamuna 2025 atidi vanhu vanongotaura zvinhu zvese vasingakwanise kuzomiririra, because mangwana tichazoita sei kana zvinhu zvichiramba zvakadai so. Saka zvandoda kuita da kusirai this audio muchiteerera, but the first thing zvandoda kuti utange kuita izvo zvinezvi kulike this video izvezvi kuitira kuti shoko rifambe. Pamwe ndokupera kwake ka atizvinyatsonzwisisika, amen, kuti achadzoka achizoti kudi. So da kuti utange walike this video wobva wateerera this audio wondiudzawo zvauri kufunga in the comment section. Kana uchinge une something to say about anything chiri kuitika kuZimbabwe, namba dzinenge dzichibuda pa screen idzodzo ndo namba dzacho dzekuti unosenda audio rako wotaurawo zvauri kuda, tobva tazouya naro tichionesana panapa. Makadi zvenyu, ndoda kupawo muono wangu pamusoro penhau dziri kutaurwa navaJeffrey Judah dzavanoti vaMunangagwa, Mubumbwa nevamwe vavo, vaChamisa, Munyasarandi nevamwe vavo. Uyezve havafaniri kunge vachitungamirira munyika muno muZimbabwe kana kuti vachiwana zvinzvimbo nekuti maforeigners. Ndo zvinotaurwa naMr Jeffrey Judah. Saka ini ndinoda kupindurawo ipapo ndichiti zvinhu zvamuri kutaura vaJeffrey Judah handifungi kuti zvine basa kwatiri panguva iyo inoi, nekuti chatiri kunyanyoda chaicho ndo chatiri kufanira kufokasa nezvacho. Hatisi kuda kuti tifokase panyaya dzematribal system, nekuti inini ndinofunga kuti kana kuti muono wangu unoti nyaya dzematribalism dzinofanira kunge dzichiwanikwa kunogadzwa madzimambo nemasabhuku, nekuti ndezvemadzinza ndo panoongororwa paya kuti radzinza ripi riri kugarawo paumambo, yaimba ipi yakugarawo pausabhuku. Upurezidendi hunovhoterwa, umambo hauvhoterwi. Ukansera nehuMP hunovhoterwa, usabhuku hauvhoterwi. Saka ndinoona ipapo Mr Jeffrey Judah ndiri kuona sekunge muri kuti chairman panhau yenyu yekunongedza vamwe muchiti ava maforeigners, nekuti tikada kuti tizvitarise munyika muno Zimbabwe inogona kusara isina muridzi chaiye tikada kushanda nematauriro amuri kuita. Nhoroondo dzinotaura kuti vazhinji vari muno muZimbabwe muno havana kutanga vari muno muZimbabwe, vane kwavakabva nako. Uyezve mimwe mikurumbira ine vanhu vari muno muZimbabwe, tikada kutarisa marutsu avo haatauri kuti Zimbabwe. Tikabata
president Mnangagwa, tikabata vaMugabe, tikatarisa vaAlec Macheso, tikatarisa Kesti Coventry sport minister uyo, tikada kutarisa vana Henry Olonga, tikada kutarisa vana Benjani Konjera, vana Benjani Mwarwaru, vana Kapfupi nevamwe vakasimudzira nyika inoi kuti izozikanwa pasi rese. Mukada kuteedza marutso avo munogona kunonowana marutso avo asingatauri kuti Zimbabwe. Saka zvinhu zvamuri kuya nazvo handisi kuona zvine basa. Chine basa ndechekuti tiri kuda service and delivery munyika. Inouya sei? Inouya nevatinenge tavhotera kuti vange vachiita mabasa iyayo, nekuti vanovhoterwa. Kana vatadza, ndosaka tichizoita mamwe maelection mushure memakore 5. Tinoitira maelection regime change. Propaganda yeZANU-PF inoti mukavhotera opposition mune regime change agenda. Icho kwadi tinenge titori ne regime change agenda, nekuti maelection anoitirwa for regime change. Kansela netimu yake vakatadza basa muwadi, tinovhotera out tichivabvisa. Regime change iyoyo tichiisa vamwe. MP kana akatadza zvatinenge takamutumira kuparliament, achienda kuparliament kunonokotsira, asingadhibhete maissues anobata upenyu hwedu, tinoita regime change pakuvhota pamaelection. President akatadza kuita zvatakamutuma kunoita kuState House, kuchinja upenyu hwevanhu nekuunza service delivery munyika, vanhu vachiwana mabasa, muzvipatara muchiwana mishonga, vana vachienda kuchikoro vachinonodzidza, maticha achitambirawo masalaries avo, mitemo ichikosheswa, vanhu vasingapondwi, vanhu vachipiwa mukana wokutaura zvavanoda kuti nyika yavo ifambe zvakanaka. President akatadza kuita mabasa iyayo, tinovhota out, ndo inonzi regime change iyoyo. Kwete zvepropaganda inotaurwa yekuti hanzi mune makuita zvido zvemaAmericans nemaBritish. That's propaganda and hogwash. Saka nyaya yetribalism yamuri kuya nayo handifungi kuti inotibatsira, Mr. Jeffrey. Chine basa ndechekuti tinofanira kutarisa kuti ko nyika dzakabudirira, vana Britain nana America nana France nedzimwe, vakabudirira vachishanda netribalism here, kana kuti vakashanda nemaideas auya nemunhu patable, kuti mukandivhotera inini ndikapinda mupower, ndiri kuzonodhilivha zvakati nezvakati nezvakati nezvakati. Pari kuleka apa ndine solution yakati, pari kuleka apa ndine solution yakati. Saka ndo zvinovhotererwa munhu opinda mupower, vanhu vochiona kuti zvaapinda ari kuzozadzisa here mapromises aakatipa pamaproblems atiinawo. Kana akatadza, nguva yekuvhota ikasvika, tinonoita regime change again. Izvi hazvishande netribalism. Ndinofunga kuti Mr. Jeffrey Hosana, kana muri munhu ari kudawo kulida, ndinoona sekuti munofanira kuisa maideas enyu patable, tofokasa kumaideas enyu amunawo kuti Zimbabwe inake inoda chii, Zimbabwe kuti ive nechange inoda chii. Kwete zvetribalism zvamuri kuita, handione zvichitisvitsa kure, handione zvichitipa achievement yechange muZimbabwe. Chechipiri, ndinoona sekuti imimi
mune kodzero yekuvenga Nelson Chamisa nekuti amumusapote. Iyoyo haisi mhosva, ikodzero yenyu. But manarratives amuri kubuda nawo muchitaura makabatana nevamwe vamuri kukwanisa kuinfluenza vachitenda kupropaganda yamunayo yekuti Chamisa munyasarandi, Chamisa muzanu PF, Chamisa chakati, zvisina humbo uri paground unobatika. Ndinoona sekuti muri wrong. Chamunofanira kuita kana muri kudawo kuita president, you don't hate someone or you don't hotspot other people to hate someone wamakavenga imimi. Isai ma solutions yenyu pa table, isai ma ideas yenyu pa table. Kana akanaka tokufollowai, tokutsigirai tichikubatsirai pa ma ideas iyayo kuti change iuye, than kufamba netribal card rekuti vanangana manyasarandi kana kuti mabumbwa, vana Mnangagwa marutsi avo anogona kunge ari iyayo yekuti vanobva kuZambia. But pane nyaya yatiri kuda muno muZimbabwe hazvibate panyaya yekuti anobva kuZambia kana kuti anobva kwakati. Masolutions atiri kuda ari pa governing system, governing culture yatinayo muZimbabwe. MuZimbabwe munomu tine government isina chekuita nevanhu, inoponda vanhu, inobira maelections, inoba finance dzenyika, inotibira zvicherwa zvedu, inombunyikidza vanhu nekusunga vanhu opposition vasina mhosva, nekushandisa mapurisa nemasoja kuti vamaintain power ravo, kushandisa madzishe nemasabhuku kuti vamaintain power ravo, vachidzvanyirira vanhu vasingaiti zvido zvevanhu. Culture iyoyo yecorruption ndo zvinhu zvatiri kuramba muZimbabwe, kwete zvetribalism zvamuri kuya nazvo, zvekuti ngana muNdevere akabva kuSouth Africa, ngana muVitori akabva kwakati, ngana muBinga akabva kwakati. Izvo hazvishande. It will not work on us. Saka ndiri kuona muri wrong. Chandiri kuona chamunofanira kuti muite ndechekuti pazvinhu 2, kana muri kuda kuleader for change muno muZimbabwe, put your card on the table, campaign on your name. Kana muine political party, mocampaigna under your political party, momaketa maideas enyu, tonzwa kuti masolutions amunawo ndeapi, tofollowa iyayo. Chechipiri ndechekuti kana muri kuda kuexecuta revolution, you have the plans, you need to have the plans how to execute that revolution. Revolution inoshanda muno muZimbabwe kana kuri kunzi you are ready to execute that plan, is a revolution which includes everything which is necessary to bring change muno muZimbabwe. Zvese zvine chekuita kuti tiwane change muZimbabwe. Munoti mimi Nelson Chamisa apinze vanhu mumastreet. Ndodaira kuti imi munozvinzwisisa kuti imimi iye zvino izvi muri kuataka ZANU-PF muri kuSouth Africa, amusi pano paground kwatiri kunoko. Zvinorevei? Zvinoreva kuti imi muri kuda kuprotecta upenyu hwenyu muri ikoko, amusi kuda kuuya paground, muri kuda kuinfluenza vamwe. Handitika zvamuri kuti mimi Nelson Chamisa aite, why don't you do it? Zivai kuti upenyu hautengwe. Vamwe vari kufa kuMozambique. Remember kuti those people who are dying every day in Mozambique, they will die for nothing, because this is Frelimo yakafanana neZANU-PF. They are not going to surrender power easily to allow Mondlane to lead that country.
zvimwe chete zvakaitwa neZANU-PF 2008. Vanhu vakafa nekorera, vanhu vakapondwa kuti matirambirei. ZANU-PF vakaprifeya kuti vanhu ifai, isu pawa takabata. Ndo zvimwe chete zviri kuitika kuMozambique. Saka imimi vaJeffrey Judah, huyai nemasolutions chaiwo anobatika. Kana muchida kuti tikufollowei, tokufollowai, than kuuya nekadhi retribalism rekuti vanangana mabumbwa. Izvozvo hazvisi kuzounza mabasa, hazvisi kuzogadzirisa maproblems ari muZimbabwe, hazvisi kuzogadzirisa whatever situation yatakafesana nayo, corruption, kupondwa kwevanhu, kubiwa kwesarudzo, kubiwa kweupfumi uchienda kuma-individuals. Hazvina chazviri kuzogadzirisa maproblems iyayo zvetribalism zvamuri kuya nazvo kuti uyu mubumbwa, uyu muZANU-PF. Britain ina prime minister asiri muBritish. America yakalidwa naObama asiri muAmerican. But chaivhoterwa iservice and delivery. Isu ndo chatiri kuda muno muZimbabwe chiri kuleka. Saka tikange tashanda netribalism, we are not going to achieve change what we want. Thank you very much.